kukuru wabahogera kana akaita izvi muna 2025 ruzhowa japresa 2026 achaita tani agara noshoshoshezera ka kana nga ruzhowa ka akushoshoshozera Rigidi for 19 minutes past 10 for National FM ya ZBC. Tichipa kutenda kuvasawira vedu the University of Zimbabwe. Papa Isabel, nasi makabatire kumuri yedu. Icho kwa demuri ya Zimbabwe ndakapakata ndakabata. Ndakapinda bachiwashe. Yes. Sabu kugutsa, chifi chiweshe. On my way. Amai vakatolerwa taiti ya opa waya na baba village. Kana nichiti taiti. Muri kuiziva hembe ihembe mukati vamwe baba kusvika kupaka bhaiki ravo nyawa kuenda pawaya ipamwe pamusha pasina vanhu kutora top kutora jacket kutora tight avo baba vari kunzi nevanhu ko zvaita sei kwakukanda jacket netop pasi tight ichibva yaenda vakaenda nayo amai avo vakarorwa ndi baba vakatora zvinhu izvi baba vakatora zvinhu zvemudzimai atori pamba pake nemurume wake atori nemurume chakanyanya. Don't forget ndine update yemuCBD muguta reHarare ndakati ndiri kuenda ikoko ndine nyaya yemuguta muri yeZimbabwe yandakataura nezuro yemurume we32 years wokushanda pane imwe kambani achinzi anoita basa rekudonha achimuka asi bosi vari kuti angatodonheri pano than kuenda ndine update yashu iri panapa right. Ndine nyaya yekuKeystone Bank yevanhu vane mafoni ari kungopinda vanhu vanosenderwa mameseji uri kuzviziva here kuti mukadzi wauri kugara naye mwana wao naye asi wako bosi muridzi wekambani wepurazi muri kuzviziva here kuti vanhu vepamba pakati vanotaura nezvenyu vanokumhurai laini rasusikira ndirani harina kurejesa ekokeshi saka avasati vaenda kuti vanonzwa kuti munhu ari kumbotaura zvendiani nokuti vanhu vakutotya kuti kuno muka kwakapondwa mangwana munhu mameseji ava kupinda kuti muri kuzviziva here kuti auraya munhu ndinenge vaenda kunoripota kumapurisa havasati vaenda kunoripota mapurisa vari mukati menzvimbo so vari kuva nenyaya yekuti tikwanise kunzwa kuti kana tichitanga nyaya tinotangira papi tichienda kupi. Baba Isabel, pane vakawanda vane nyaya kunzoko vari kuda kuti dzisvike pachimuti paNational FM. Inobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe vada kundibata ndine nyaya zvakare yekwamarange kwachifi marange ine mwana akwanisa kuzouya pano mushure mekumboya nenyaya pakutanga tikangobriefa chete tisina kupinda iri nyaya yevanhu vari kunzi vane grupu rekumbadzurisa vanhu munzvimbo vakazotorera mwanasikana zvinhu zvake nemudziyo yake mwana akasvika pakuenda kucivil court kusvika adzokera kunoende kwamambo vachibva vazotonga mwana uyu nevanhu ava vachivati endai munopa mwana wezvinhu zvake nekuti nyaya yekumbadzusirana haisi pamutemo mwana achibva adzoka pano akati tomwana mambo ndidzoke zvakare pano ndikafonerawo mambo zvakare vakati hongu bhosho ini pachangu ndine zvandataura nemutongo wandataura pamusoro penyaya iyi nyaya yacho iripo zvakare nokuti vanhu vakatonzi vane madhetsi avanofanira kudzorera mhuri zvenu. Aiwa tinotenda right vanoda kundibata mhuri yeZimbabwe vanondibata vanhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndidzo namba dzandiri kutaura mhuri yeZimbabwe musadzibhipa musangoti ndeipi asi kungoti ndibhosho makutotsutsura ndiri yasimudza mbada tirove pakatsikatsika handiri tirove kumbira handiri ya maikaniwe tirove iwewe handiri ya iwewe amai vangu handiri ya maikaniwe pakatsikatsika simudza mbada pakatsikatsika simudza mbada pakatsikatsika simudza mbada iwewe pakatsikatsika iwewe simudza mbada iwewe pakatsika iwewe simudza mbada iwewe pakatsikatsika kia iri for wiri pindi for iri for wiri pindi for
Ndiani kwakatanga pakupinda padakatsweni. Leviticus. Ndiani akatevera pasi pose moyo mutsweni. Simon Peter. Aiporesasa kunyanya ndianiko. Dimas uyo. Akazopedzesera. Mother Mary. Tapio. Mighty bind for the bittern bro. Afana to sipekeshera mturaima. Jumanda wakachiwemba kebedekia. Si piditi horomite. Then you're showing been for. Walk out to him. Si piditi. Horomite. Then you're Akerocha. Airi. Po. Rigidi vo. Tinotenda Zimbabwe 26 minutes past 10 Papa Isabel. News igejo fafaiza itinzwe. Paka. Chiweshe sabukugutsa chifi chiweshe. Right. Chiri kuti tani chakuchiwa. Ndine nyanya muri yeZimbabwe yandinayo panapa yekuti kune murume nemukadzi vanogara pamba pavo. Vachigara pamba kudaro kune murume ane musha unogona kuita 2 kilometers kubva pamba apa. Iye achigara kumba kwake. Akafamba anoshandisa bhasikoro kana achifamba. Akati achifamba nebhasikoro rake ndokubva atosvika pamba apa kudhuze nepageti ndobva apaka bhasikoro rake. Apaka bhasikoro rake ndokubva anyawaira kufamba achienda pamba apa panga paine line. Kana chite line ndiri kutaura iri. Zviya zvekuti izvo vanhu vanoisa bango kuvovhoisa chi waya kuitira kuti kana vachinge vawacha hembe dzavo vanonika ipapo. Ndobva asvika pawaya panga pakanikwa hembe. Vanhu vepamba apa vanga vabuda. Anditika vanga vabuda vaenda kwa vangaenda. Saka hembe dzanga dzakanikwa pawaya. Murume achibva asvika pawaya ndokubvatora jacket, achibvatora top, ndobvatora tight. Imwe dzimwe hembe dzinopfekwa mukati nevanhukadzi. Atura kudaro akufamba kudzokera bhasikoro rake. Vanhu vakanga vachiona no next day vachibva kuti hey, ndane tight. Aenda kudaro achibva ipapo pamba padhuze nenzvimbo iyi patori nerwizi ruri padhuze. Ndobva aenda kunopinda mumvura imomo ndobva azobuda akaenda. Aenda kudaro murume achinzwa mashoko aya ndobva ataura nyaya yekuti ko hembe dzemukadzi wangu wafa makatorerei. Murume akamboramba akanyarara. Aramba akanyarara. Murume uyu pachake ndiye akaenda kwa sabu kunotaura kuti ndiri kukumira mundidandire murume uyu. Nditaure naye ndoda kumubhadhara nenyaya yekuti ndakabhotora hembe dzemukadzi wake pawaya. Okay. Unoda kubhadhara chii? Zvikanzi ndoda kubhadhara mbudzi. Ndoda kumupa mbudzi imwe chete musi wa 13 mwedzi uno. 13 February. Okay. Wow, woreti ko tight hembe yemukadzi uripi? Wakatora hembe dzakati wandei. Ukaonekwa. Ukabvunzwa. Ukadonedza dzimwe. Ukaramba une tight. Ukaenda nayo kupi? Zvikanzi inini handichazivi. Chandiri kutofunga ndechoti ndakadzora. Nokuti pandikabuda pamba ipapo zvakare ndakazonopinda mumvura nokuti ndange ndakadhakwa. Kupinda kwadaita mumvura akusuti pane chandaida. Inyaya yekuti ndakadaita sei? Ndange ndakadhakwa. Saka ndoda kubhadhara hangu mbudzi kwamora. So sabhuku vakambotereka muramba takanyarara. Toda kuti achaita sei. But murume kunza kwaita nyaya ari kuti Zimbabwe ndinzwei. Hembe dzakatorwa ndemudzimai wangu pamweya kana panyama yake. Ini ndiri murume kana ari mukadzi wangu azvine kuti mwana wangu ane vabereki vake. Ndingatendere kubhadharwa hembe yemukadzi uyu isina kuonekwa. Pfungwa dzangu dzange dziri dzekuti ndiendese nyaya kuvabereki vemukadzi. Kuitika chiitika pamwana uyu nokuti pachivanhu chedu tinonzwa kuti vakawanda vakakuwara nokuda kuti akashaya hembe. Hembe yake paikatorwa akazoonekwa achirwara, akazoonekwa achifa. Uyu mukadzi wangu but haasi mwana wangu. Ndingagamuchira here mbudzi yekunzi izvo hembe yemukadzi wangu yakatorwa nemunhu ari kuti achazikwa akaita uye zvambe ngaitorerei. Hai! Ndiani akaona murume uyu achitora achibambatya dzanga dziri pawaya? Next door ende murume uyu haana kuramba. Zvese ari kubvuma kuti ndakatora but handisi kuzvira ndakazviita nemhaka yei nokuti ndange ndakadhakwa. Pazvese zvaangaba, pazvese zvaangatora mati akatora chinechi? Akatora tight. Ndokubva atora top. Ndobva atora jacket. Zvimwe zvese akadonedzwa. Zvakadonedzwa. Asi tight akaramba. Tight haina kudzoka.
Erina manje isati yadzoka. Aina ndasa isati yadzoka. Ari kubvuma ndoda kubhadhara kuti ndoda kubhadhara. Chiratidzo chokuti ari kuziva kuti akaita sei akazviita. But murume ari kuti ndichatora mbudzi inini. Mwana wevanhu mangwana umuka akumira makwati. Umuka akurwara. Ndogona kuzviita ndegere. Kana ndizvoda vabereki. Uyezve kubhadharwa ndizvo here. Itai chisina kubuda. Zvava nenguva yakareba sei zvaitika. Sautopinda 2 weeks. 2 weeks. Yes. Lekani tibwere tichitakura kamitedo kuchokera kakwatetekeri atithandize kuti komamuna wakuchiwese uyu angaite tani. Inotenda tisatatora kanhare baba Isabel timbonzwaka kuti icho chekuchiwese vanoti kudini kwa wadiwa vaterere pane chimwere chamukada kutsudzura. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mojero mukati bekufamba mukati bekufafetsa nekutsudzura tiri kuitika matima na wose nyika ino. Paka. Zimbabwe ndine update yemunyaya yandakataura nozuro mukati meguta reHarare yokuti kune murume ane 32 years kubereka akamboroora mukadzi wake vakasiyana iko zvinhu zvanomwe mukadzi wainaye waine vana vaviri. Zvadaro muri yeZimbabwe zvadaro mukomana uyu anga achitika nari pabasa vanomboita achidonha achimuka mudzimai akachena chinomuona achimuka achidonha achimuka kusvikira amai vake vazoenda ipapo. Mushure mekunge vange vafamba vaienda apa ndo pavakasvika vachinoona vanhu vanoshanda pabasa apa zvikanzi by the way dai maita zvemabasa enyu masiyawo zvemwana wangu ashandirawo mhuri dzake nokuti pavakafamba vane mashoko avangavanzwa ivo avangasingakwanisi kutaura zviri straight asi vari mukati mekunzwa. Murume uyu akambodzingwa basa mushure mekususpendwa pabasa apa vachishanda nevamwe vake asi pavanhu vese vavakambosuspendwa navo akadzokera pabasa ndiye vamwe vese basa vakamira. Adzokera pabasa iko zvino zvipapo aitonzi ndesenior zvokuti nguva dzese vamwe vanga vasingazive vaitonzi tungamirai achitevera iye achitungamira amwe achitevera. But nyaya yakazonetsa ndeyekuti murume uyu anga akungoramba achirwara asi amai vakasora mashoko ekuti izvo inzwa kumurungu mashoko andiri kutaura ndeyekuti inini iko zvino zvikana mwana wangu achidadonha ndida kuti arapwe but chandiri kuzisa ndechekuti handisi kuda kuti mumubate kana kuita sei kana achinge adonha ndishevedzei nokuti handisi kure ndiri kushandira muno mukati meguta redhorobha saka kana muchinge mandidana ndiri ndichasvika ipapo. Right. Akazodonha murume uyu muri yeZimbabwe kuri kuseni adonha kuseni akamirirwa asi zvakaitika ndezvokuti bosi wepabasa apa havana kudana mai sekutaura kwakanga kwaitika vakashevedza munhu wechiprofita wavanoziva kuti auye kuzonamatira munhu uyu akwanise kumuka apinde pabasa pane vamwe. Muprofita akasvika kubva kuma 9 10 break 11 12 kusvika kuma 1 basi vaona kuti munhu asuka iripo ipapo asingamutse munhu ndopa vakafonera mai ava kuti mama kuri kumukomana ite sei adonha. Amai havana kuuya ipapo kusvika kuma 2 vasati vasvika ipapo. Wai vasina kusvika apa shoko range rasvika but vanga vachitiwo vari kushevedza munhu akambovaudza pakutanga pamusoro pechirwere chemurume uyu. Okay. Ndiyo vakazosvika naye ipapo vachisvika ipapo vakaona muprofita akuda kumbozama kuti adzokorodze zvakare asi mwese angabva kana muprofita ipapo vataura ziya vachinamatira vachida sei but chakaitika nekumuka kwemunhu hapana. Ndo pakazosvika mai nemunhu aya muprofita aya achikabva nemunhu hey muri kuitepo zvikanzi ndiri kuzama kunamatira zvikanzi wow mira ipapo. Zvaitika kudaro mhuri yeZimbabwe pakatanga kudonha munhu uyu pandakanasiya ndipekuti pakadonha munhu uyu akadonha achipinda kusaini aine vamwe vebasa ari munhu uchitiripa kupinda pabasa but bosi vanga vasipo vakadoneka kusvika pakazosvika bosi ndopakasvika vachiona kuti aiwa munhu akadonha kudhara zvikanzi mamuregera saiko zvikanzi ndakamira imi bosi chofunga kuti aiwa ndakanzi izvo musabata asi vakazama kumbotseka wamuprofita. Right. Ndaenoro shiwiri pinifo wakachwemba communication rakiota ndo pakasvika ipapo vasvika ipapo mhuri yeZimbabwe hanga nechintu kanga tiinacho ndobva toti mafuta tombodzi mugaba ndobva taiswa mvura zvikanzi mumwisei torai ivhure ipapo imbomumwisai ndobva munhu yoyo amuka. Zvikanzi izvo zvandakuita panapa ndezvekuti mwana wangu ndakuenda naye but handisiti kwamuri sakubatai sei. Bosi vakachema vakataura mashoko ekuti izvo ndaikumbira kuti kana mati ndigare naye kunyange kumba kwangu kana kuti ndise munhu anomutarisa but ari pano pabasa zvingaita zvikanzi kwata hazviitike. Akazama kuda kubuda bosi vakapfugama nekuchema misodzi vachiti munhu anofanira kuti aite sei zvikanzi kana muchida ndokuperekedzayo akanzi hatidi kuperekedzwa nemi. Ndo pandakasiyira nezuro mhuri yeZimbabwe zvimwe ndogona kuzvisiya zvichienda nekuti ndiri kumhanyira pane vatikafamba navo pazuva ranezuro kuti tiende pakuti nyaya pazuva ranhasi yapapi ende ndichikuzivisa kuti mhuri yeZimbabwe pane mashoko akataurika ekuti mwana wako hachisiri mwana akakwana kunyange mukabvunza mukadzi wemurume uyu anokudziva kuti hachisina kukwana nokuti pamunhu anonzi murume akatoshota zvinonzi murume hapachisirina nokuti atofanana neni zvokuti mwana wangu izvo zvakanzibvisa hembe ndogona kutomutarisa nekuti afanana nemunhu asiri murume. Then oloshiwiri pinifo
wakachwemba kimini kasha nezuru makati mimi amai ve mwanakomana uyu Yes. vafona vachiti bhozvo uye ndizokudza zvakawanda inzwai Zimbabwe zvakazoitika amai ve mwanakomana uyu vasati vafona akazotaka kufona mhuri yeZimbabwe mudzimai wemuridzi wekambani wabhos mudzimai mudzimai achiti kudini bhozvo ndiri kukumbira kusangana newe ndinoitwa nengi so zvanoita ndezvekuti inini ndinomhanya nemafoni kuti vari padhuze ndevapi vaunza mashoko ndevapi uyezve vari kure ndevapi ndotanga ipi sekufanira kwadzikaita ndave ndiri munhu aifanira kuenda kunonzi iko kusentinari kwakansela Chilotimba kune mushauri kuchoko sori zvandiri kutaura kansela ndo zvakaita ndiri kuti kana kusvika ikoko nekuti ndakandiri mukati medhorobha mandakanga ndadaona zviri kuitika enzwai Zimbabwe vanotaura amai ava uri papi ndi drive yekuya ipapo amai vanosvika vachiti Bhosho ndiri kukumbirawo panyaya iyongo uchitaura ndini mudzimai wemurume wekambani iyoyo kana kuti inini neimwe nzerega nditi kambani iyoyo ndedu right tombomira kutaura zvese zvauri kutaura izvi muda kubatsirwa neiko naye amai muda kubatsirwa nei tichazodzoka kumashure zvekuti kune munhu ainona zvii zvaitika kana kuti inini ndifunge kuti zvakuitika apa zvinokonzereswa nezvakati nekuti pakurarama kwangu ndiri mumba mangu ndaionawo zvakati nezvakati but yeti kuda izvo zvine kuti timbobatsirwa moda kubatsirwa nei mama zvikanzi murume wangu ari kurwara pabasa pakavharwa ndine 2 days ndichitsvaga murume ndisingamuone muchitsvaga murume musingamuone zvikanzi yes kubasa kwakavharwa but handina kuziva kuti inini murume akaenda kushopu aenda kushopu ndokuvhura shopu so madhozi aya ane malocks ekuti pane mamwe madhoo ekuti ane key yokuti key inopinzwa bringe chinenge chimwena moisa makey mukati chinhu chinenge chakavhara panopinda key zvokuti munhu ari panze anotofungira kuti shopu yakakiwa yakalokwa iyo isina akabva atora motokari ndokuenda kushopu ndokunopinda mushopu apinda mushopu akavhara madhoo ane zvaida kuita imomo but madhoo akaita sei akavharwa saka munhu akasvika panze anongoti shopu yakaita sei yakakiwa saka 2 days murume ari pai ari mushopu so murume akapaka motokari ichibva yamira ipapo so nguva yese ndachiti murume ari kupi inini ndikuti kubasa kuri kushanda izvo pamuti kubasa kwakavharwa ka inyaya yekuti vanhu vari kumirira makisi anotaka kukirirwa ndiani murume murume weshopu saka murume ari mukati murume zvaari mukati akadonha arimo imomo amai vakazoenda ndokunosvika kuti tarirai moti yabhosi ndiyo iri panapa but mota yabhosi haina vhiri rine mweya ese akaponja yakamira so amai vazosvika kuti toteza asi kuya reka ndinotarisa kubasa vari kusvika vari kuona mota sei yakaponjwa vari kunobata dhoo kungoda so dhoo riri kuvhurika vari kunopinda mukati murume akarara nhunzi dzakatozara mumuromo but munhu ari kudziya so vachidaro vanoti vari mushopu imomo vakanzwa noise kuita senge mhepo senge ida kusimudza shopu ndokutiza ndokubuda panze vabuda panze kudaro wanike kuti vatore vanhu vari kungofamba nerodhi vari kutya nguva yachonayo kumapasi 3 dzemasikati vanhu vakauya kubasa vatodzokera asi ozvoona ndiye mukadzi ndokushedza hanzvadzi yake hanzvadzi ikasvika ipapo zvikanzi shevedzai vamwe vanhu vanosheda pano ndokushedza vanhu vaiva vari kupinda mukati memwe vari kuona yaakaita pilo ndiyo hembe yemukomana uya yaitsvaga ichataura nezuro yekuti anzi mukomana ipa akambodonha pabasa apa akaiswa mvura hembe dzatota ndokubva anzi mutengirei imwe hembe ikazoshayikwa zvakataurwa nemubatsiri kuti hembe yemwana uyu iri kupi ndiyo yanga yakaitwa pilo na bosi but kurara kwake akatopfeka sutu yake akatoa zvinhu zvake akarara ipapo 2 days asingawanikwi adonha ari mushopu apo pane mazuva ari kunzi zvishopu yakavharwa zvimwe zvotowana kutofunga kuti kuvharwa kweshopu kunoyo so apedza kudaro inini Bhosho handizivi vanhu vanoshanda panapa nyaya ndanga ndakateerera ndipo nhamba
dze munhu akauya kuzobatsira munhu airwara pano zvakawanda ndichakuudza nekuti zvakawanda ndinazvo so ndo pane nyaya ndobva ndasanganisa vanhu okay vanhu ndakavasanganisa saka chandamirira iko zvinozvi ndichikunzwa kuti pavakasangana nezuro vakaita zvipi nekuti vakati munhu iye anokwanisa kuuya kuzorapa murume wangu wako murume chaendesa kuhospital but mutemo wekuti hama dzemurume wangu dzinoti mukadzi kana unga uzviona murume akadonha ari pai ari mushopu unenge wamuregera but hazvisiri izvo izvozvi bhosi vari kupya bhosi vakaenda kuchipatara vaenda kuchipatara asi mukadzi akati kana ndasangana nevanhu ava ndoda kuenda kunodii ndoda kuenda kunomutora akandifonera achiti inini tataura takuenda kunosangana but tiri kufunga kuti takuenda kunotora murume kuchipatara saka satanzwa kuti akatorwa here pa 2 days dzanga adonha idzi ari mushopu mupenyu haana kufa mupenyu apo mota panze hapana ine mweya mavhiri ese akaponja ese hapana pakakuvadzwa haana maki yekuti abayiwa nebanga kana kuti atirwa nechakati asanga akatsamira t-shirt yemukomana uya iye mukomana uya ari kupi aiwa mukomana ari kume kwamai vake akachigara nemukadzi wake mai vake vakabva mutora vachibvana naye kumba kwake asi ari kubatsirwa futi nemunhu upi nemunhu uya wakatanga kutaura naye uyo anova ndiye ashiyedzwa futi kuti uya kuna bhosi uya but mukadzi akati pane nyaya iye mubatsira chibvatara zvakare kuti kubatana kwaita vanhu ava pane nyaya kune nyaya refu iri kumashure kune nyaya refu iri kumashure Zimbabwe chii chiri kuitika ECBD Harare machinzwa chekuchiweshe chitaiti pane meseji iri pano esi kanyemba nabhozho uyo mufesi achifano kutsvaga kuti taiti yakaenda kupi ngambosungirwa umbavha ihwohwo murume ngaasabvuma kuripwa dzaanzi ngadzore taiti mutsaisekuru vangu Shorai Mapirwe netimu mashasha yese ndinonzi hita nyakaringa baba ropa kwa murehwa Murenge Village D chimwe nechimwe chinotongwa nemhosva yacho yes kuti pawakabhinya wakabudisa banga yeumundi 1 uchibva sobata munhu rape case saka chimwe nechimwe chinopinda nemutongo wachone ari right murume uyu akaba yes after kuba regai tinzwa vadiwa vateereri vatevereri manyama kuti vanoti kudiniko neidzo dzatsudzura nababa Isabel Bhozho ngora Washington Marimira mushure mezvo baba Kwaramba marketing executive kubva kuHedge Solutions vachatsudzura vana kamashoko akakosha avakatibatira nhasi papati yes baba Isabel manziro angu dai variwo mutongi wacho maititi hamurume apinda busy amaiwe uyaipinda busy amaiwe kubatauzo kwanzi kuita sekuri kundanura dzemudzimai wako okay regai tipindeka muchitoro timbotengesa 07 hanzi chiweshe ma1 baba Isabel pane meseji yauya pano iri kuti ko murume uyo akasvika achitora jaketi akatora blouse netaiti akadonedza zvimwe mushure mekuonekwa akaenda netaiti ko kana ari yemuridzi akatenga taiti iyoyo haana kutaura ko kana wakaitenga ukuitaurei pamwe pane zvinenge zvisina kuzofamba zvakanaka kana zvisina kufamba zvakanaka imhosvaka haichisiri yako ati na Kelvin Zhuwao mamuna uyo hankoza kunge aranjonja taiti ndawa alibecha kubvara iyi nepagogaso vakambomutarise nguva yokuti atiboda akora usadaro chokwadi but ndine nyaya yandakataura iyaiyi yekuti izvo nguva iyoyo murume akunovigwa mukadzi akabvisa chipfeko akasanganisa matsito pamwe chete patinonga kuti pane ropa chikanokandwamo mambo kanozondibata katoti ndatotuma jina rangu ikoko kunoshedza mudzimai uyu sabhuku ndiudze chii chakaitika maminimini ipapo saka mambo ndakatera zvinhu zviitika mudzimbo mavo izvezvi mambo chiweshe izvezvi vatochinzwa ichi so mushure mekunge mudzimai abvisa chipfeko akanda chipfeko muguva manga mune kofini yemurume mambo achibva atuma kajinda kuna sabhuku kuti vauye kuzoexplaina chii chakaitika nyaya iyi apapi ndio pane chanzwa kuti ndakapesera mambo akandonibatani akati Bhozho mudzimbo manga vichitaura ndemani ndemangu sabhuku wataura ndiroziva ndi sabhuku wangu iye
izvozvo zvakatoitika izvozvo hazvizi right. Okay. Saka ndakutuma jenda rangu kuna Sabhuku andiudze vaitoti iSabhuku futi why asina kutondiudza kuti maitika zvakaitika izvi nokuti vaifana kunyora ripoti nyora ripoti kuti Sabhuku kuna mambo kuti pane zvaitika. saka ndichatovabata kana muchidinzwa mambo izvezvi ka ndiudzei kuti pamashoko amakaguma ayaya mapapi. Okay, ndobva tazivisa kamuri yeZimbabwe baba Isabel. Ehe. Munotaura nyaya dzinoitika mukugara kwevanhu. Ichokwadi. Dzimwe dzinoitwa nemasabhuku. Ichokwadi. Madzimambo. Madzishe. Nemadzishe. Anditika vanhu vachinyunyuta, vanhu vachifara nemabasa anobatwa. So vanga vachida kuti vabatsirwe nemaitiro ari kuitwa kamasabhuku nedzimwe nzvimbo. Ichokwadi. Takabatwa kane Ministry of Local Government and Public Works vanoona nezvokugadzwa kwemadzimambo. Vachiti ivo Chief Khumalo vanowaka president of the National Council of Chiefs in Zimbabwe. Yes. Mukuru wemadzimambo. President wemadzimambo. Ari kuya muHarare musi wa 5 February ndimangwana. Vanenge vane vhiki rese vari muno. Ndipo vachauya pano pa National FM pama nefenyuro. Ichokwadi. Kuti vazonzwa nhuna zvichemo zvese zviri kubva kuvanhu kubudikidza kane mabasa ari kuitwa nemasabhuku madzishe madzimambo movaudza vosiya nhamba yavo kuti kana pane problem iripo movafonera direct. Ichokwadi. Saka vari kuuya this week Chief Khumalo, president of the National Council of Chiefs in Zimbabwe. Ipapo nditori mukana wekuti mukoma KB ndine muri mondetera naye kusora zuro achiti iye ari kurwadziwa nekutorerwa mombe dzake mudanga mushure mekunge mwana wake ane 33 years dzokuberekwa aindire kumatare kwa mambo kunzi mwana wakaroora mwana wangu ukazosiyana naye iye ine 33 years atori nemusha wake asi mombe dzakazonotirwa mudanga mani mababa vake. Saka ndiri kukumbira baba vandibatei ndine mashoko nemi. Okay, so Zimbabwe nyaya dzamunenge maonza kunoko tinenge tichitsvaga kuti ndiani anofanira kukomenta pamusoro padzo nokuti pane vanomirira masabhuku pane vanomirira madzimambo pane vanomirira vese ivavo. Saka unofanira kuuya wozoita sei wozotaura panapa. Rambai makabata chimuti baba Isabel musati mapfapfaidza kachimwe ndiri kuona kapane vari kubvunza zvikanzi nyaya yemurume wekutizwa nevakadzi patouchline yave papi. Ichokwadi mukoma KB nyaya iyoyo handisati ndaiita. Okay. Ndichada kuti ndizame ndifambire kuti nyaya yapapi. Alright. Anditika takapedzera kutaura naye ari kumapurisa. Alright, ari kumapurisa. Saka iko zvinozvi ndinogona kutobata bosi namba dzekumapurisa nenamba dzake dzese ndinadzo. Batai kuitira kuti mupe vateereri update kuti nyaya yava papi. Toda update yaSabhuku yokukaroi akapa munhu munda akarumwa nenyoka. Ichokwadi muri yeZimbabwe muridzi wegarden akapiwa garden rake akadzosera. Asi apiwa garden rake mashoko andinawo ndiye kuti apiwa kudaro asati adzokera. Vakaenda kune ukama vakamudza kuti mukomana ngatori garden rake asi apiwa garden kudaro asati adzokera. Ndiye nyaya yekutanga yakatanga kutaura veukama ndiye kuti Sabhuku ava havana kushandisa nzira yokuti uyai pamapangu kana kuenda pamba pehama dzemunhu uyu kunoodza kuti sigarden ngatore. Sabhuku vaifona vari kwavari chikonzero vakanga vangobuda vasingaoneki uko vanga vari. Saka Sabhuku vakadzoka iko zvinozvi vadzoka havasati vaenda pahama kunotaura sezvavaitaura vari pafoni. Okay. Asi Sabhuku nanhasi havasati vakuita basa ravo rekuunganidza vanhu zvavanozivikanwa kuti paweekend after 2 weeks vanounganidza vanhu vakangonyarara vari sei. Asi garden rakadzosera. Shoko rakadzokera asi muridzi wacho akapiwa garden zvakare kwanza asati amboonekwa kumirepo kana kuita sei hamene kuti kutiyana kwazvo. National FM huchi ndini Alex Chabaya Nzara pa GMB Doma akachibata chimuti. Fafedza isi baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya ndoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe. Nyaya iyi ine murandakadzi akauya pano ari mukati mekutaura. Ndinoti kana ndichitaura nyaya yandiri kutaura panapa tiri kutaura mashoko akabva kumunhu akauya pano achizopa nyaya yake. Okay. Ndine urombo kumashoko achadzokera kune vachazviti zvataurwa zvisirizo. Imimi wakana muchiti hazvisi uyai kuno nemashoko enyu nokuti nyaya iyi pakati payo pane mutemo atiri kutaura pano mashoko emunhu aya kuzopotera kuti anoda kubatsirwa nokuti munhu uyu akaenda kwamambo munhu uyu akaenda kukoti. Right. Saka iye munhu kadzi
akura sei ndingangoti ane mwana 1 pakurarama kwake. Okay. Mukadzi uyu anga ane murume wake ndokugara pamba apa vane zvavaita zvekuchengeta huku nezvemagirosari ndokuenda kunokwereta mari inokwera kuita iyo 240 US. Okay, akakwereta kuna ani? Akakwereta munzvimbo maanogara kwaMutare mune gurupu ririmo rinokweretesa vanhu mari muchidzorera ine interest. Vakarejesere vanhu ava? Shoko iroro harina kuzobuda nekuti mukadzi uyu akazobvunza nyaya iyi ari mukoti zvikasabuda kuti pakarejeswa. Okay. Right, mukadzi uyu akatora mari akwereta 240. Mari iyi aikwereta pamwedzi pega pega yaibereka. Saka instead yekuti ainodzorera mari yaakatora plus interest yacho akazonge akuenda achimubhadhara mainterest yange yawanda. Aiwa aidzorera yacho inodiwa pamusoro chete. Saka kureva kuti airamba aine mari yaakapiwa nekuti interest yepamusoro ainobhadhara, interest yepamusoro achinobhadhara. Murume wake kusvika ati madam mari yatabhadhareko zvinozvi yakuma 600 US. Isu takatora chi 240. Aiwa mari yakwana. Iwe mukadzi unenge utondibira nokuti unenge unochikorumbijana. Hama dzake dzikati pamwe utovakisa imba kwabereki vake. Murume achibva ngoti kumukadzi ndikukumbirawo kuti ndinotenga chikafu chehuku ndipe mari. Apapiwa mari yechikafu chehuku ndobva abuda. Ezvo murume paakabuda pa akabva anokora neyese yakanga iri mumba kutoritiza mukadzi nenyaya ishi. Achibva toenda. Akatora mari murume. Akatora mari inopinda kuti 1300 something. Okay. Ndobva aenda kudaro mukadzi asara ari pamba ndobva aenderera mberi achingobhadhara mainterest kusvika mari yake yasvika 1000 point chikwereti. Aiwa yaari kubvisa kupi uku 240 inongoramba irichi 240 asi mainterest aibhadhara mari iko pamwedzi aita kabhadhara yaifana kunzi pamwedzi yaifana kubereka $80. Okay. Pamwedzi. Saka mainterest aita sei aibhadhara but mari yese yaakabhadhara yakazosvika kuma 1000 point. Kusvikira azoti Sabhuku inini ndauya mari yandakabhadhara vanhu ava ndofunga yakwana nokuti mari yangu yawanda yandakabhadhara plus murume wangu akatorwa pasi akaenda nenyaya ishi. Zvikanzi unoita zvekutamba. Isusu tinoti sei tinotora zvinhu. Anoti iye vaiti musi wavanenge vachiuya vachida mari vanouya pamba vanotouraya huku yepamba vobika varipo ipapo vozoenda zvaurawo pamba ipapo. Anoti hazvipinde munyaya dzekubhadharwa. Okay. Vobva vaenda. Asi kana vakubuda pakatorwa zvinhu zvakafanana nemombe, pakafanana zvinhu zvakafanana nekitchen unit, kune zvakatorwa zvakaisa ipapo. Anoti ndakaenda kumapurisa vainditi iwewe haufaniri kuuya kuzoripota nyaya kuno kuchikonzero ndiwakaita sei ndikanotora mari yevanhu. Mukadzi uyu ndokubuda ndobva aenda kucivil court. Aenda kucivil court mashoko anotaura anoti iye ndakaenda kunotora peace order yekuti vanhu vasarambi vachitora zvinhu zvangu nokuti mari yandakabhadhara yandakatora i340 but mari yandaendesa ya1000 point. Okay. Iri mukoti imomo koti inotaura kuti imimi muri kunzi makatora zvinhu zvemunhu ari kuda peace order. Anoti vakauya ikoko vakati mwana uyu tinogara naye zvakanaka uyu hatina mboita zvese izvozvo. Mwana anoramba achiti ndiri kuda mari zvinhu zvangu zvavakatora. Nokuti zvinhu zvavakatora izvi vaindimbadzurisa. Ndiri kukumbirawo kubvunza ndiri muno mukoti kuti vanhu vakarejista here chimbadzo. Shoko rinobuda chinzi hatina. Okay. Anoti tiri mukoti imomo ndakanzi izvo chienda unopiwa zvinhu zvako asi nyaya itakuidzorera kwamambo kukoti kucivil court. Kucivil court kwaitaurika kuti vanhu ava havana kurejista vari kuita zvechimbadzo. Anditika midziyo yavakakutorera ngavakudzosere asi nyaya iyi yakudzokera kwamambo. Ndobva adzokera kwamambo. Mwana uyauya panapa achisvika kwamambo anoti ndakaenda kuredhiyo ndikanotaura naBosho. Saka nyaya iyi iri kupi iriko kuredhiyo but ndanzi ndidzoke kwamuri. Mambo vakati munzvimbo mangu mune vanhu vanombadzurisa vanhu uraitirike ndidane vanhu vauye. Mambo vakadana vanhu vadana vanhu vaivapinza mumba 1-1
unonzaniwe ndonzi nengi munhu anonzi nengi unomuziva here ehe akatora chi chakati akatora chi chakati alright one by one vachipedza mambo vanonditini vakati nyaya ndainzwa ndiri kukumbira kuti mudzorere mwana uyu zvinhu zvake nedheti musi wakati okay saka ndisati ndapinda futi pamhepo izvezvi ndataura namambo zvakare vakati ehe ndomanditokerwa ndakaita kuti mwana ingadzorere chi zvinhu zvake nekuti kana vanhu vasina kurejesta zvinhu zvakadaro hazvitenderwi kuno kuchinzi kubirana uyezve mari yaakapiwa nemari yakaburitsa achivapa nemusha wemwana uyu wakafa nenyaya iyi ndo pairiko zvinozvi so kucivil court kwakaenda mudzimai uyu akanowana shoko rokuti gurupu iri raimbadzurisa vanhu harina kurejesta handitika akanzi ngaadzoserwe midziyo yake akadzorerwa zvinhu zvake asi nyaya yakabva yadzosera kuna mambo vachibva noshedza gurupu revanhu vaya vachibva vabvunzwa vakabvuma kuti chokwadi takatora midziyo yemunhu uyu vakanzi ngavadzosere vakapiwa deti ripi kana sikakanganisi musi wa8 mwedzi unoyo 8 February 2026 8 or 13 nichatarisa mboko but vane deti ravakapiwa so vapiwa deti rere vanzi ngavadzosere gurupu riya riri kuti kudini right takamirira deti kuti kwamambo ndo zvakabuda saka apa tamirira deti kuti deti pariri kusvika zvinhu zviri kudzorerwa here saka sekureva kwandiri kutaura panapa ndikwekuti mashoko atiri kutaura panapa aya ndo akauya nemunhu anoti akatorerwa zvinhu akaenda kucivil court akaenda kwamambo nezvakatonga mambo vamwe vanenge vakuti shoko rayo rakadaiso rakamira kati zviri kutaura hazvisiriso ndosaka tichiti isusu kana imimi muchiti zviri kutaurika hazvisiriso munoionesedzerani mudzimai uyu paakabva kwamutare achiuya pano pachimuti paNational FM achiunza nyaya yake dambudziko rake chero ranga riri rei rekutorerwa zvinhu iye achiti ndiri kutorerwa zvinhu but ndakabhadhara mari inodarika yandakapiwa okay Zimbabwe manzwa pasvika nyaya mamiriro akaita nyaya mambo vakatonga vakapaka mutongo yokuti gurupu iri riri kumbadzurisa vanhu arisi pamutemo ngaridzosere zvinhu handitika civil court vakapa here peace order with protection order kwanzi vakampa protection order yake kuti ngarege kuita sei ende ipapo zvikatonzi vanhu vachasviki kumba kwako ava pakatobuda mumwe aiti nditori hama yake mwana uyu kana chikafu chicho chikaumba kwavo chinobva kwandiri but mwana anenge akuti mamwe mashoko anga kuti asingari kukati wakati kana zvanetsa ndipeisa manene kumberi okay arimo vanoziva mutemo tibatsirei panyaya yekwamutare mafambiro yakaita kusvika pari zvino ndizvo here mapurisa pawakaudzwa nyaya iyi nemudzimai uyu vakati kudini kwanzi anoti akagamuchira shoko rimwe rekunzi iwewe haungakwanisi kunotorera vanhu protection order kana peace order iwo kanokwereta mari dzevanhu dzosera chikwereti okay regaika tipinde muchitoro timbotengesa tinzwe mashoko kubva kuna gogo chihoro please kanyemba nabhosho itai happy birthday kumuzukuru wangu Olivia Supia ari kuchikanga mutare asvitsa 5 years nhasi ndini sekuru wake Albert Dzakatira ndiri kukuwadzana Olivia Supia ari kuchikanga kwa mutare asvitsa ka 5 years nhasi right mashoko ari kubva kuna kule Albert Dzakatira yavari pakuwadzana happy birthday Olivia Supia asvitsa ka 5 years ari kuchikanga kwa mutare murungu akutimizire manango makore yarawandisa paita munango pantedu webaba Isabel hello pa National FM wagwatika 0713938538 0713938538 kana 0789600748 National FM hello boss zvite mamukaseko mukoma wangu ndakanaka ndilangton chingoma tibatsira tinzo chingoma hello ibva manje network yacho 0713938538 paita munangu hello boss na KB mamukaseko mama tamuka ndimaititi pakwadzana 6 maititi kuri sei kukwadzana 6 aiwa kuri right tibatsirei tinzwe ndoda kutanga icho cheuyo kubasa ukoyo baba wanoroya wanoroya basa rawo iroro ranga richitosimudzwa naye mukomana airwara uyu
airwara uyu saka pane zvawakatomuita zvihombe uyezve adzimai acho ndofunga vanotoziva zvakawanda asi nokuda kuti zvabuda pachena naiwo wakubudawo pachena. Okay. Saka pane zvakatowanda pamwe patonge vashandi vakatobatwa vakawanda ipapo saka toda kungotenda mubatsiri nezvaakaita. So tomirira mudzimai kuti azodzoka kuna baba Isabel achitaura zvakawanda zvacho. Zvakawanda zvacho ndo zvatiri kuda kunzwa izvozvo. Alright. Kuti ndezvipi nekuti pamwe zvichatobatsira vamwe vakawanda kana kubasa ikoko pamwe hazvina kungobata mukomana uyu pamwe patone vamwe vakatobatwa ipapo. Zvinogona kudaro. Koya iyo yetaiti. Yetaiti murume uyu pamwe hana kutotangira pataiti ipapo chete pamwe aitotora zvakawanda zvemukati zvemadzimai. Kungoti akazoonekwa chete ipapa saka patoni nenyaya akapinda mumaoko emapurisa akagadzake zviro zvaari kudzungaira achiita kunge asurudza zvairika zvinobuda pachena. Aitora zvakawanda zvemadzimai achizvidini? Mishonga kai Bozhe na KB. Mishonga yawanda KB na Bozhe. Mishonga ukomana kaka isu kuita pavanhu vari kuromba. So murume zvari kuti ndokubhadhara nembudzi netaiti yandakatora ndisiri kuona oti kudini kombudzi wemudzimai uyu? Ko iye murume akabhadharwa ari kubhadharwa murume mwana wake. Maititi. Asi mwana wake uyu nyaya ngaatoiendesa kuna kuvabereki because nyaya yekutorerwa mataiti kana kutorerwa kwaimbozi ukazomorerwa shinda wotoona munhu akutoita zvaanoita kana kuramba achienda kunguva uku saka haasi kutoziva kuti chinangwa chemurume chaiva chekutora taiti ndizvozvo kwakusiya dzimwe hembe asi taiti nayo chete ko akadi kuenda nejaketi odonhedza taiti. Odonhedza taiti saka ane chinangwa pane zvake zvaari kudzungaira zvakanyatsobatwa panopisa kaka anotaura. Ko taiti namaititi pane dzimwe hembe inoita rezviya zvekuti inongonikawo pawaya senge trouser. Aiwa taiti unotogona kutoivhara netauro nekuti chipfeko chemukati. Aiwa iye kwakungosvika kunanura dzimai wake yakasake dzemdzimai wake. Saka izvozvi nyaya iyi yoitwa sei? Dai manga muri imimi maitirwa izvo maifanira kuita sei? Ipapa murume uyu akamirira dzimwe nyaya dziri kuenda kumatare ngaafambire mudzimai wake. Okay. Ngaatofambe because nhau yetayati akandopinda mumvura kundoitei netayati. Andakadhakwa. Ndo achabuda doro racho richapera haro kana zvanyasopisa. Ingomutsai vaviri vatatu vaititi. Ndinomutsawo vana vangu andinawo pano Signeji, Teneji na Liberty nevamwe vese vandinoziva hama dzangu nevakabata chimuti ndinoti pamberi nechimuti nekuti chinoburisa zvakawanda nemataitizi. Mova nezuva rakanaka. Baba toda futi. Nevo Bozhe na KB iva nezuva rakanaka. Futi. Rigidi boo waya. Tinekutendai vadiwa vatereri manyama kusanganisira maititi. Rekani kuti Gilbert Chimpaka tapiwa tapsingwendere pamwe chena tafadzwa chidhakwa chibutaka bata mamukasiko baba na mai anotida baba mkoba kibi murizoti vari kupi kumapisa baba na mai anotida kumapisa ndokuri kuitirwa independence ndokwacho ikoko about 80 kilometers kubva mapisa takanaka kuganda right. So vakatibatana zviro zvikanzi enda unoudza vakuru kuti tine 2 weeks chisina chimuri ndikati chinombobata zvikanzi chinobata but tine 2 weeks. Aiwaka regai tisvitseka message kutransmedia ichokwadi ichocho saka izvozvi baba namai anotida vakachibata chimudziro pamapisa wamukaseko Fred mafred made kufamba pamwe chena Clement achiringana Timothy Mpoperi pamwe chete nachedzera kuti iye mai chinyama tafadza chimari kabada pada kabada timu rangu mkoma kabeda ngadi kupa sanzi orchestra mberi kwazo Chale Chembe Jonas Kasamba
Noel Nyazanda, Divine Muzenda, Tafi Nyamunda, Maikoro Adrino, pamwe na Sekuru Poto, Zakazaka, Chokumanyara, Pompofu Junior, Kariba Shami, Beto, pamwe Abeti Beto, Elton Muropa, Wilson Meka, pamwe na Banabasi Mandipota, Jili Mulapi, Jablani Chibuti, pamwe na Munya Omera, Nisikakangane Gift Mikana, pamwe na Meg Mogeni, Vura Moto, Akabada Chimoto, pamwe na Babashero, Niloti Sando, Zao Kwanzi, Tinenge Takashibada Chibuti, Noguti, Ibendire Wadu. Ibendire Wadu. Warukutangari ni koma shows. Orchestra mbili kwazo. Ayusi, last week wakanga toripo baba. Papi. Paruwa hapa. Wanga walikuruwa? Siva sina kunduza. Alikuwa kundunyurira tsapo utatanga mashows. Makakanganisa, wakomana ngarai pasi makakanganisa. Musuwa 14 pavaleka. Vaninge warekana pala. Panapa papa. Chingo papa panonzi pachiko hapa. Pasika usi. Ndo ipapa. Nyorai tsamba. Nyorai tsamba. Musisa mkomana mtataka. Notenda mamuka seyoko maishila kuguruwe pachikokonya. Hanzi takachibata chimuti kanyemba. Vusa matoto. Nega izirake re pachitungwiza. Pamakoni apo. Zuri kufambere. Vusa matoto. Tsika mwana tsika. Hanzi takachibata kachimuti. Okay. Regati nziko kuti vamwe varipo zvakareka pa National FM ndevapiko. Baba Kaila. Tafadzwa chidhakwa kuzvishavani. Wow. Chiriko chimuti kuzvishavani. Mr. Desire Chigwedeza, all the way from Bakasa Guruwe, Mashonari Central Province, Tantaniko Kumweko, pane vashedzera kakuti hanzi nditiroka happy birthday message yacho iri kutiza kuponeko. Okay. Edmo Mudimu wagona tani kombare wangu. Right. Gilbert Chimpaka kubangeti akachibata zvakare kachimuti. London British Chingaipe zviri kufambere ikoko ndozva kuti aiwaka muri kudekedzerwa baba. 0713838538 right. Mopinda kamuchirongwa moti pamaonero enyu kubudikidza neidzi dzatsudzurwa naBhozhongora. Hello Magadiko Iribo munofare. Tinosimba tiri kutaura nani kupi? Natrai motserwa kwa Tsamwai. Kwa Tsamwai? Kwa Mzokomba kubwera 07. Mzokomba bwera 07. Tibatsire itinzwe. Panecho icho chepachiweshe choma 1. Try more. Sorry. Yanga ipindira ka Mzokomba 07 bwera. Paita munango pantedwe. Hello National FM. Mamuka seko wakomaneka ngorongoro Jais. Tamuka mamuka sei ndiani weduyu? Mr. Intelligence Calvin Joao pachingoma fama. Kurise kuchingoma nhasi. Aiwa kuchingoma kwakanaka chose. Tibatsire tinzwe mukoma Calvin Joao. Ndoda kutanga kutenda kuna Bhozhongora akabatanidza amai awo wa mukadzi wa bosi ne awo mwana wekudonha ukuthi waone kubatsirwa warapwe wese waone kupora. Toda kuti bosi wazoone kuti kuromba hakuna kunaka hawafani kufa. Semuri kuti wakaromba bosi. Aiwa ndokutoromba kwacho kutoshandisa mwana wemwe munhu ndokuromba kwacho kakanyema. Saka toda kuti wanyatso kupona warapwe zvakanaka kuti wazoone kuti aiwa pfuma yekuromba hainake. Munoziva kuti udii mukoma Calvin Joao? Yes. Director Radio Services Dr. Albert Chakai. Vanoona kuti Bhozhongora anoshanda nesimba. Bhozho rega kusiya kambani kani. Please ramba uripo pabasa. Basa rifambe. Kuromba ere kana kuti vanenge vachinakirwa na Bhozho nemabatiro anoita basa rake. Right, mari zao tanika kuzobuda manje kuna godobori ndo panozobuda mari zao dzekuromba kakanyema. Basa nenga chibata zvake but tikazoona manje ishugeta matama kubhovha kwapinda mukati. Ezra akuita zvimwe zvezvi angodonha akugwina akagara apa pamaiki. Mari zao anenge asisiri right. Toti pamwe mabhosi aromba. Alright. Regeti dzokere pamurume wekuchiweshe uyo KB. Uyo murume wekuchiweshe uyo ngaasade kujairira vanhu nekunyepera kudhakwa. Wangana vari kudhakwa wachiita zvavari kuita izvo. Wakawanda vari kumwa hwahwa but havasi kutaura kuti ndanga ndakadhakwa. Munhu anenge akadhakwa anoziva zvaanenge achiita. Hatizivi. Uyu murume uyo kawe zviri pairi. Zvataurwa namaititi chokwadi kuti anenge achishandisa mushonga. Bhozi kune mamwe machara tinomboona anotongwa panyaya dzepanoshayikwa zvipfeko zvevanhukadzi. Kuti varume vanenge vachida kushandisa mishonga yemubobobo
kana kuti imwe mishonga yavanoshandisawo wanatsvera hanzi yekurima chichi tinozozona zvakugoborwa nana godobori manje kumatare kwawo. Okay. Kana kuti murume uyo haatorino shashiko pamwe akatopfeka dai vachitobomupfeka chiri kupisa saka zvavanotofanira kutoita murume uyo ichokwadi anofanira kutorawo hama dzemukadzi but nyaya yake okwidza kuna mambo otongwa kunzi mambo anogona kutonga kuti tinoda wanogona kumupa mazuva kuti tsvaga uye nacho kana ndopanozoramba but nyaya inofanira kutongwa vabereki vemukadzi aripo uyo murume ngatotore vabereki vemukadzi kuti nyaya itongwe waripo twaziwe. ZRP Zimbabwe Republic Police haifanira kupindira here apa? Apa inopindira zvayo but handiti wari kwamambo here apa akatomboenda kwasabhuku nekuti mambo anobata kachivanhu chedu tinotarisa kamutemo wokuti uyu imbavha akatobaka uyu. Ichokwadi kana mambo futi vanogona kubva vamuendesa kupolisi but chakakosha manje kapanombofanira kumboongororwa nagodobori bhozi kwamambo ikoko futika kunenge kuine magodobori ombotarisa mungwambiti yedenga yawo nemunhekwe kuti vaone kuti akashandisei akapfeka here kana kuti pane zvaakashandisa. Tinotenda Kelvin Zviwayo ngoti turi awiri atatu. Rega ningoti wamagwaza wari pagurungwe fama apa mamuka sei bosi wangu eso Musa Prumero mamuka sei ne Chingoma famu washandi wese ndobva nati timu mashasha mamuka sei bosi London British chingaipe Victor Katio Shepman Matono Tinashe Gotora Brian Madziwanzira Lucky Makanjera uri sei zvako hama yangu arowa na Alfred Mafrado pagwero apa arowa wedwe na madziwa ba Denford Chari amai Nosta na amai Craig pachaoma pamuri sei mai chingaipe muri right na mai Gotora ndobva nangopedzisa ndingoti timu rese muri serese desire na discuss tigwededza regai Samuel Gwayo kubulawayo kuna tichaona shumba makwerere maita basa wakomane vangorongoro jaipo mobva mangoti Boss London British chingaipe katatu Boss London British chingaipe Boss London British chingaipe Boss London British chingaipe po rikiti vo 0713938538 0713938538 pabodzi na 0789600748 0789600748 paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Hello. Sorry. 0713938538 hello pa National FM. Esi Patrick na Bosch. WeKwaZulu. Buraitire. Musha Peter Zulu kanjani? Aiwa mana kese kudimara. Kuno mana kese kudimara. Timu Signora Taziri sei. Iri kufaya iri kungengezo zvari mumashogera udzafu. Aiwa tinotenda. Ndingoti makadi zvenyu mese ndobva ndati bhabhai musatora mataiti evanhu bozvongoda kuchitungwiza nevamwe vese. Usati waenda Peter unofunga kuti murume uyo akatorerei taiti iyo? Murume uyo kana pasina zvemushonga zvaida kuita but iye chinozoita kuti zvaratidza kuti pane something chiri kuitika inhau yekuti anenge akanyepera kuti akadhakwa but iwo kana wakadhakwa haungazotakure taiti wakadii kutakura kana bhachi woratidza kuti ndakadhakwa taiti ndo yawakazokwanisa kuona wakadhakwa naye vakomana dai akatakura kana bhachi ka ndozoratidza kuti aiwa anga akadhakwa kwete kuti obva asabva taiti ipapo pane question mark inofanira nga pane zvaari kushandisa seuya gore riya mukomana uya kutora zvipfeko zvevanhu kadzi ndo mishonga yacho pane zvine zvichitoitika pamunhu umene. Dai wanga uri murume wemudzimai akatorerwa taiti waiita sei? Inini ndini baba ndaingotobata munhu oenda kupolisi osungwa zvake bhozi akaba umbavha hwakatoita kunoripota kupolisi. Inini kana chandazongoita ndaizotongotora hangu mukadzi ndofamba naye ndichinzwa kuti zviri right here kwete zvekuenda kwamambo asi munhu anenge ari mukati. Anenge ari mukati saka oenda kunoripota kumapurisa nyaya ichienda kwamambo. Ngaende kunoripota kumapurisa murume wosungwa uyo akatoba iwo then ozofanira nomukadzi wake kana paine mishonga paine zvaari kushandisa mishonga zobuda kana zviripo. Okay aiwa tinotenda ingoswedesa vaviri vatatu.
Ega ndiswerese zvangu amai Raymond Zulu vakachibata izvi so ndokumbira mugwade dzakatatu mai Raymond Zulu. Mai Raymond Zulu, Mai Raymond Zulu, Mai Raymond Zulu. Na Blessing Mawire. Blessing Mawire, Blessing Mawire, Blessing Mawire. Ava vana basa vanda kutaura vadude dzakatatu avanhozva vakwacha vasina mari vanoti Bozhongora, Adonman Manzi, Brandon Mawire, Tinashe Gotora, Abel Muronya na Sekuru Thomas Mfundirwa na King Mambos na John Negesa avakwacha vasina mari ndongwamhoresa zvangu vandu vandati vanoda kundibata namba munoziziva Bozho anozozitaura baba ikanyemba Bozho tonyo please tonyo Rega ndione kuti ndokutsudzira ndisaendaenda here. ndatenda zvangu Rikiti. Watawa. Kutiza kako. Kutiza. Ari kuziva kuti adena. Amire. Tinotenda Peter Zulu nokuramba makabata chimuti padombo sawa paSenyora Tires 0713938538 0713938538 kana 0789600748 ndidzo namba dzamunofona muchidaka kupinda live paNational FM paita munango Papa Isabel. National FM hello. Hello, Kevin Abozo. Zviri sei? Andi right hangu muriseiwo imimi. Kusimba kuti du. Ndotenda mukutaurana Wellington pa Southampton. Wellington pa Southampton. Ndizozo. Tibatsirei tinzwe. Ndoda kutanga neche murume wetaito. Kebina Bozo hakuna munhu anodhakwa zvekutadza kuzwa kuti ndiri kuenda kupi ndiri kubva kupi ndichienda kupi saka munhu anenge achiita zvinhu zvake achiziva. Akatorerei tight munofunga kuti aida kuishandisei? Kebina Bozo mazuva ano kwakushereketwa kunyanya zvipfeko izvozvo anenge achitozoti ndakatora izvozvo ndatopedza zvese. Saka ndirimi murume wemukadzi. Yes. Pakadaro ipapo tinofanira kuti tinofamba tese tione kuti aida kuchishandisei. Iye anogona kunge akatochengeta chipfeko ichi achiziva mesi dzake nekuti kuda kutoripa kwaari kuda kutoita ari kuziva kuti kuda kuvharidzira pane zvaanoda kutoti zviite. Ko vamwe vari kuti pamwe murume akatora taiti ndiye akatenga chikomba chakarambwa. Hakune rimwe saidiwo zvako but ane zvaanoda kuvharidzira kabozi haungatiwo uda kunoripa usiri kuziva kuti chinhu chacho sei ari kutsanangura kuti akawira mvura zvese zvaitika aiziva akatoziva kuti chipfeko chemukati ndine mashandisiro andichazoita nacho. Because zvimwe zvese akakwanisa hake kunge achisiya but icho akaziva kuti aiwa ndo zvine basa refu. Ndopadaenda pane chemurunguyo wakushereketwa ushereketwa uyu nekuti akaona kuti ndibate hama bheta kubata kune vashandi nekuti kuti zvizozikanwa anogona kunge atone vamwe vazhinji vaakatoshandisa bhizinesi ichienda mberi. Saka zvakagona zvakasvika pakufunga kuti zvakazoita mubatsiri zvikadzokera kumurimi. Saka ndinototendawo naicho chirongwa nekuti Kevin Abozo kune zvizhinji zvinenge zvirimo mukati imomo zvinotozodzidzisawo vamwe vanenge vachiitawo mabasa akafanana neya. Tototenda imimika nekusarudza pamwe chete nekuteerera National FM. Aiwa tinogara takachibata chimuti tototendawo nekutopindawo pachirongwa. Skweresai vaviri vatatu. Ndina kusweresa mudzimai wangu tadiwa naShe Chitsenga naKB naBozho nevese vanoteerera chimuti ndinotenda. Right, pfuti dzacho musati maenda. Rikiti pu. Kuriseka kuSouthampton gogo chicks na gogo kanyama. Ndozoti munenge makachibata chimuti kuti dzi 6 minutes past 12 ndo pafika nthawe pari manje. Papa Isabel nthawe zadiyana chipinga chodadama. Vanoda kunza nyaya kuchimuti munobatika sei? Ndikangoti constable gwena constable phone chimainosa chimuti makabata ndoziziva. Vanenge vachida kundibata munobata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa tendai
Tindo Masenu Mucheki Mukuru pamwe chete na Reason Maate we Liverpool Mpumalanga South Africa. Po Rigiti Vu Kanyemba Bonzo na Washington Maremera aka Bozongora. Kwa lero tacheza twakwana tinodzoka zvakare kamangwana Thursday Madness china chinotapira kuti tapi numba yemuonekedzano momento ya Brillianto.